Dada ugarapasi. Baba ndikwenya zvishoma. Baba ndikwenya zvishoma. Zvazibatsira mukadzi atambura nekubuda ropa. Zvazibatsira mukadzi atambura nekubuda ropa. Kana ndichiverenga makore. Kana ndichiverenga makore. Anoita mapfumbamo. Anoita mapfumbamo. Ndozvataura baba. Ndozvataura baba kudenga. Kana varipo nematambudziko sekureva. Kana yaripo ari matambudziko sekureva. Anosimuka ndikununure. Anosimuka ndimununure. Baba ati ndikununure. Baba ati ndikununurei. Zvino vese vaita vaviri. Zvino vese vaita vaviri. Vese vanoyambutswa. Vese vanoyambutswa. Baba Nine dzawandisa. Nine dzadini. Munhu mukadzi anongodaro pamwedzi. Mukadzi anongodaro pamwedzi. Ukaona zvakuita gore. Pane zvimwe zvakuitika. Pane zvikwambo namapipi. Kurati pane zvikwambo nemapipi. Pakati penyu muri vaviri. Ndiani ambowanikwa. Ndiani ambowanikwa. Kana kuti awanikwa nemurume aine chitoro. Kana kuti awanikwa nemurume aine chitoro. Awanikwa nemurume aine chitoro. Aine chitoro. Waraiti pakati penyu. Ndiani abereka mwana chirema. Ndiani abereka mwana chirema. Chandiri kuona chiri pawheelchair.